Dzakaratsobva papi chete. Ye message yeti. Ndambombatira message asi ndakavabata vari vese. Vari vese. Apai. Mba. Yenye mimi. Yavo. Kwavewo. Imi ndimakatoteera iko. Ndakatoenda iko. Ndakabva ndasvika pakusvika uchibvunza ndipakutadza kuwirirana nevanhu vachoka. Ndopakurwisana navo. Ndobva vatanga rafu. Makabvunza kuti chiimi. Kuti uite nemurume wangu. Iye ndobva ati chii ndakanyengwawo. Ndakadiwawo sekudiwa kwawakaita. Mukati maiweka. Muneere ikweyo. Muneera movha. Muneera movha. Saka ndiyanawo makabata-bata ipa murume kana kuti mukadzi. Mukadzi ana basa akatodiwawo. Akatodiwawo. Asi makabata mazini. Hamusi kutaura kasaka ndikubvunza zvakawanda-wanda, hamusi kumbotaura nyaya yenyu. Aiwa ndambombata mazini. Pamwe makamubata ndobva madhonza mukati ndationa. Tatongoshandisawo maweponi. Chii chamakanhonga? Banga. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Chirongwa chinonzi icho home away from home. Zita ndonzi Sylvester tapfumana isimbi yebasa. Tiri kuno kuGuruve prison, tiri pa family week, apo mhuri dzinotenderwa kuti vari muusungwa vaonane nemhuri dzavo dzinenge dzakasara kumba. Chinova chirongwa chatiri kuda kunzwa kuti vanhu vari kuchigamuchirawo sei chirongwa icho chichi. Regai nditaure natete vandiinavo panapa ndivachingamidze. Makadii tete? Maisa yenyu ice cream padhuze nemuromo. Sivani makadiwo. Zita rakazara moitwani? Ndonzi Natasha Muchenga. Muchandirekera ndari Muchenga. Natasha Muchenga. Aiwa ndaribata manje. Tingatanga nekuda kuziva kuti pa family week ino pane vamwe vakakubvakachira here veukama hwenyu? Ndiani nani wenyu akakubvakachira? Masisters angu nehanzvadzi dzangu. Okay. Tombodzokera pakuti mama nenguva yakadii muri munomu muri pano paGuruve prison? Ndakaya 2024. 2024. Mama yangu yakadii muri muno? 16 months. 16 months. Sandatongwa but ndiri mugreen 18 months. Mota yakakupinza muno yanga iri? Attempted murder. Attempted murder. Chii chakaitika musoro? Karwa nemunhu. Ukuziva here mama nezana nache? Kungotadzawo ngowirirana nawo. Muno murai mairwira mukomana? Aiwa. Tori mukomana. Atori mukomana? Anga ari mukomana wenyu? Mama ndepapa tikugara nakaona dzivamwe. Chii chitodzidza zvamuona patei chikurukura nemiwe baba. Chii chamusina kuwirirana chazosvika pakuti muzosvika pakuda kuurayana? Zvinhu zvakangosiyana-siyanawo mumarriages. Anga ari murume wenyu? Tongoti murume wenyu here? Murume wenyu. Alright. Hatimbotiwo dyoka timbonzwa kuti mama mubatira message. Anga anzi chii nezuro wakainditapirira? Ndiri kutsvaka kuti hasha dzakaratsobva papi chete. Ye message yaiti? Ndambombatira message asi ndakavabata vari vese. Vari vese? Apai. Mba. Yenye mimi? Yavo. Kwavewo. Imi ndimakatoteera iko? Ndakatoenda ikoko. Ndiani kwaane makuhwa anga akuudza kuti kune zviri kuitika? Afi vanhu. Kune vanhu vane makuhwa kunge inini. Hamuzotaura inini tasi pane anga kunyeurirai kuti izvozvi chakatotsva. Nchitoenda izvezvo. Chitoenda isi vanhu. Saka toti vanhu vakagonera. Zvitori nani. Zvitori nani. Makaziva chokwadi? Ndakatozvibata. Saka chii chakazochiva masvika ipapo chii chakaitika?
ndakabva ndasvika pakusvika uchibvunza ndopakutadza kuwirirana nevanhu vachoka ndopakurwisana navo ndobva patanga rafa makabvunza kuti chii kati kuitei nemurume wangu iye ndobva ati chii ndakanyengwawo ndakadiwawo sekudiwa kwawakaita mukati maiweka muneere ikweyo muneere movha ndimunozana nachera mbiri yenyu yaenda ka ndimunonyora ngoro yemurume kayo mukati handinzaro endonzi chera saka ndiyanawo makabata-bata ipa murume murume mukadzi ana basa akatodiwawo bva mamubata kuti izosvika pakunzi attempted murder mamamubata zvakadi zvakanyanya asi makamubata masini hamusi kutaura kasaka ndikubvunza zvakawanda hamusimbotaura nyaya yenyu aiwa ndambomubata masini pamwe makamubata ndobva matonza mukati ndationa takatongoshandiswawo maweponi chii chamakanhonga banga saka izve zvaari ari sei right akabayiwa pai padumbu sa tingati makazoregreta here mushure mekunge maita nyaya iyoyo kana kuti makatoti wanya utozongofungawo hako wakunoku kuti dai musinawo zviita asi pandikatozviita ndakatoti ndagona saka ndiani akazofonera mapurisa kuti kunoku kune zvaitika akaenda ndega makaenda mega allright chamadzidza chii kubva panyaya yeattempted murder hapana kutongoziva wangu kuti zvinosungisa hapana hangu chimwe chandadzidza kutongoziva ngoti mhosva dzinosungisa chete pamakapuhwa mazuva enyu ekugara muno makanzwa sei handakarwadziwa katombotora nguva yakareba charwadziwa singaiti kozi zvinhu zvanga ndisinotarisira apa takuti makarwadziwa katu kutorerwa murume samazorwadziwa nokupinda muprison nekupinda mujeri asi kumbaya hamuna kurwadziwa ndaitoti ndikutoranga saka relationship yenyu iri papi zvine murume wenyu aiwa zvakatopera zvakapera mune mhuri mune vana vangani 1 akaramba mumwe ndiani ndini makati aiwa hazvichaiti ngatimbomira iye akati chii hapana kwaangatichi hapana kuti mukadzi wangu ndakatokutadzira ndaive negirlfriend dai ndisina kudai tisina mbosvika pesa zvombotaurika mune achanozvitaura taapanze asi ari kunoko akamboya kuzokuonai ndakatomumisa makamumisa achadzazadza pera chera asikana chera ndipeka hasha dzacho ndikuchengetere ndine pekudzivharira apa dzakapedzwa nejeri tichitaura ipapo rehab yakakubatsirai zvakadii rehab ichizvya ijeri ana chaplain iva vachiuya vachitaura nemi ndo process yacho iyoyo vafundisi vachitaura nemi uyo nekugara kwame muchiita nanagogo munomu vachikudzidzisai kugona kugara zvakanaka nevanhu irehab process yese iyoyo kuitira kuti musazoita futi reoffend makadzidzisii ndakadzidziswawo ndasangana hangu naunhu wakawanda uchingondidzidzisa nagogo nasekuru wacho ivavava uye ndadzidzawo marehab akawanda ndatoenda nditori mujeri munomu ndakatobva kuchikurubi kuti nditodzoka futi panapo kuti ndauda kubuda jeri ndakapinda panapo ndibva ndaenda kubhindura ndinda chikurubi saka marehab yese andaitoona vachindidzidzisa zvakasiyana siyana isusu tingatopupura here kuti marifoma ipapo manje ndogona kunyepa kuti ndoarifoma ina kuti handina handizive murume wenyu makamuregerera ndakamuregererawo mashoko enyu ekumuregerera ndichimbohanzwawo inini Sylvester wemakuwa ndeyekuti chi hadina mashoko ekumuregerera but utongomuregerera ungotiwowa zvinongowanikawo hazvina basa zvinowanika alright going forward ipart of rehab mune mwana handiti mune mwana mwe chete mune mwana pamwe chete kufambidzana kwenyu muri kuona kuchizobudirira kumberi baba vacho vachionawo mwana kana kuti mwana achimboendawo kuna baba vake zvakamira sei zvandingatogona kutoita kutoendesa mwana kwababa vake koko kana vada kumuona kana ndadawo kumuona ndobva ndamutora otongotsvaga kuti kwababa ikoko kana kuti kwangu anenge achidzidza kupi akura zvakadii
5 years. Huh? Ane 5 years. Ane 5 years. Alright, zvimwe zvamadzidza muno vamwe iye zvetikuona muri kuri kwamusoro handiti imimiwo chamadzidza muno chamakauya musingazive pano paGuruve prison kuenda kubhindura nekuti chamakadzidza chamunoti mukabuda kunze munogona kunotanga kunoitawo zvamakadzidza muno. Ndogadzira maperfume, ndogadzira mafoam bath, ndogadzira makey water, ndogadzira mashambala. Zvese izvo chera yowe inga wato entrepreneur ndiri kunzwa kuti uri kubuda kavutiwo kubuda muno mangwana mubuda mangwana unomboita kunge uri kurasika sei hanzi kubuda kupi hanzi muri kubuda mangwana sa muri kunzwa kufara zvakaita sei handisi kutombozvinzwisisa zvekutoti pane chatobuda handizive kuti ndichambozvita sei ndinyatsozozvinzwisisa chatombomhanya kondozoti pajera apa mhanywe saka ndakamhanya ndonyatsokugutsikana ndakazoona isingamhanyiswe ndozondabuda jeri zveshu nema kumhanya kukuradza kuda kutesta freedom freedom aiwa ndina mangwana pamunobuda ndange ndiripo ndakabatidza kamera ndimboona kuti munhu akaita muhombe kunge imi kana achimhanya anenge achimhanya zvakaita se tongoti ove rihabho ogarawo padhuze vaine mota yekuzokuteerai because pamwe spidi yenyu vakave rihabho vanenge vasisipo avane vakangomirawo zvavo panze kapa vachingokuonaiwo mune makutyika kuti ndinofunga kuda kundidzorera muka aiwa handinde ndiripo aiwa kuratidza mufaro wokuratidza kuti muri kufarira kuenda kumba handiti pane zvamadzidza izvozvizvi mune start here kuti kana mabuda panapa mangwana munokwanisa kunoti ndakuda kugadzira makey holders angu ndega ndakugadzira mafoam bath ndega ndakugadzira maperfume ndega aiwa zvii zvinodiwa kuti mugone kunge muchiita nekuti pane vamwe vanhu vari kukuonai zvinezvi isusu chirongwa chine chatakatenderwa nakomishona kuti tiite pane vanhu vakabuda muno muprison vakawanda vaonekwa paSly Media TV vozonzi uyo ndiri kuda kutomubatsirawo zvangu pane zvinhu zvaada kuita sei zvaari kuita nevanhu vasingakuzivei ari mawellwisher saka isusu toda kuti mutaure zviri pamwoyo penyu nekuti ndochinangwa chana sekuru nana gogo kuti kana mabuda munomu munowana zvekuita pane zvinhu zvavakakudzidzisai munomu saka toda kuti muite chikumbiro kune vanhu vari kukuona iye zvinezvi paSly Media TV kuti ini ndiri kufungidzira kuti kana ndabuda ndoda kunodai kunotanga izvi nezvizvi saka ndofanira kuita sei kukumbira kuti kana kunzewo kuine ari kuda kundibatsirawo ndoda kunotanga kuita maperfume asi kumaperfume kunodiwa zvakati nezvakati handina start ndofunga ndikaona mari yakati ndinokwanisa kuita sei ndokwanisa kutanga ndiri pamba zvangu izvi ndinda kufuriraika imi michitaura imega zvamuri kuita se zviri pamwoyo penyu ndakudzidzisai ndandiri ngokudzidzisai pfungwa dzenyu dzamamuinadzo kuti kana ndikabuda kunze kana mamusina pfungwa dzokuti ndinotangira pai ana sekuru vati hatitsvagei kuti tingaite sei kuti awane mawellwishers kumba anomupa yatinoti starter pack kana tiri muno muprison starter pack zvikwanisiro zvinoita kuti usikotanga kugadzira foam bath zvaunga usina uchibuda zvaunopuhwa nevanhu vausingazive kana vausina kukama navo handi pana pamabvakachirwa nevanhu vanga vachizokunamatisai vanhu vamusingazive ndo zvinoita futi kumastarter pack zvaizvezvi ndinokwanisa kuziva mazita ezvinhu zvinodiwa anogadzira makey water naanogadzira mashambala ndo mazita ezvinhu zvakapusa zvindokwanisa kutaura izvezvi hatitaura izvozvo pamakey water ndoda twine ndoda mabeads ndoda makeyring ndobva ndakwanisa kugadzira pamashambala ndoda tambo ndoda maletters ndobva ndakwanisa kunyora mashambala emazita evanhu vanenge vachida kugadzirira mashambala ndaapi amunoti mashambala ndinayo iri uku munozoti toona picture yacho toona inonzi shambala yacho handiti nechi futi ndozvega izvozvo ndozvega chamune shungu pane zvese zvamataura chamuri kuti ndikanotanga ichi chinokwanisa kundiwanisa mari ndichitengesa chi zvese zviri 2 aiwa saka mapinda imi hatimboshaya vanhu namwari wamunonamata imimi kwete inini wamunonamata imimi tinoona pane mumwe munhu anokutsvagirai starter pack iyo munhu angazokuwanai sei phone number yenyu ichiri kushanda yangu izvezvo haisi kushanda bva ndokwanisa kumupa kana kuti yasisi vavo taurai nhamba yasisi venyu
yekuti kana mazobuda semana kubuda mangwana handitika dai kuma muchiri pano taiva pano parehab asi nodawo kuti maakubuda mangwana munobva mango ndinopa tichaburitsa program iyi mune matoo kunze nhamba yasisi venyu inoti chimunoiziva nemusoro ya 0771 69 3603 alright imwe yacho 078 90 97 450 alright panobuda zita kuti ivo vanokwanisa kufona vakafona vachibvunza inini kuti ndikuda kutaurawo naNatasha asi anenge adaira anonzani wenyu ndiani anzi zita rake umwe wacho anonzi Loveness umwe wacho anonzi Jeni handiti mashoko enyu ekupedzisira kune avo vanopara mhosva nekusaziva pamwe nekuzviziva imi madzidza attempted murder yakakusvitsai pano ndeyekuti kudi mashoko mashoko angu andinokwanisa kutaura ndeyekuti panze apa kapa ngatigare zvakanaka nevamwe tifane kurwa ini ndadzidzawo mhosva dzakawanda dzanga singatozodzosungisa mukati menzvimbo ino kutuka munhu cheko chaiko kosungisa saka hatifanire kupara mhosva kuti tive tiri mukati menzvimbo inoyo nzvimbo isingaiti kugara isina kusununguka yakangooma so ngoti ungonzi wakasungwa edha wakapara kana kuti hauna haingoiti saka ndinotongotiwo kune vanga vasingazive unongonzi kuti jere ngavasapare havo mhosva kuti vazinge vava mukati menzvimbo inoyo handiti muri kurukwa zvakanaka kapa ndiani kwari kukurukai ndivavava ivavava havana zita zvavo ndanzwa kudaro anzi havasati vane birth certificate aiwa muri kurukwa zvakanaka imbotenderera uchidaiwo kamera imboona kurukwa kwauri kuitwa kwakanaka kuri kuitwa panapa zvauri kuita veduwe tarisai muone kana ndimiwo apa market futi kwa because akasiyana nemurume andiudza inini marriage officer kuti ari kutotsvaga saka ndiri kumutsvagira mukomana ane musoro mukomana asingatarise zvekumashure anoita sei mukomana anofunga rega futi anoita sei futi ane musoro asingatarise zvekumashure kuti akambosungwa chimwe chifuti anoti munhu ane mwana wake chero ukagara vari 3 anovada zvakadaro zvimwe aiwa aimbova nehasha tinotendai vachitarisa zvako kuti tioneke vateereri kwazisa vanhu vaviri vatatu tisati tapedza chirongwa vauda kungomhorisawo zvahambeni wakadzidza kana kuprimary right ndoda kukwazisawo hangu anonzi Jeni Muchenga na Loveness Junga chingovati makadi henyu kwamuri ikoko handiti havana kana x wauda kumhoresa right ndoda kukwazisawo hangu x wangu anonzi Mike Daud alright takanzoti akarooraka makazvinzwa ndx tiringotaura basi tongokwazisawo hakukwazisai hakuna mhosva nekuti uri kwazisani mademo ariko x yake yataura mubvunzo nandowa ndinogara chingobvunzawo kuti chirongwa chine chinakidza handii chisabhowe kuona inini zita ndonzi Sylvester Tafumanei wanaitaura naye ndichera ari kubuda mangwana zvikumbiro zvake mazvinzwa ndochinangwa chechirongwa zvimwe tingaseke tingafare tingaite sei asi chiri kudiwa chiraramo chake kubva tichibva paakanga ari muusungwa tichienda kumberi vakawanda vakatombosungwa vamwe zvinezvi vava vatungamiriri venyika kana vamunangagwa chaivo chaivo vanotaura kuti ini ndakatombopinda mujere vakatombovhakachirawo sero yavo yavakambenge vari vanzi vatombotongerwa rufu saka kuenda kujere kwemunhu tiri kuwana example kubva kuvatungamiriri kuti hakuzi kupera kweupenyu asi kuti inotori nzvimbo yekuti munhu akutanga upenyu hutsva ave munhuwo zvekare akaregera tsika yaakanga achiita sekutaura kwamanzwa vanzvadzi vachitaura panapa kuti aiwa kubva izvinezvi zvichienda kumberi vakuda kuita zvakanaka vanga vachitodzidzisawo vakomana mondoonawo kana kuinbox ndozokutsvagira andika toda kuti aite imba yakanaka handiti maita basa Sylvester Tafumanei simbi yebasa ndinatatenda mapiri tiri paGuruve prison.